TV. Zimbabwe ndadzoka zvekare nezuro ndakanga ndikakuudza inini ndikati zvoni ZEP permits aextendwa kusvika 2027. Vanhu vakauya vakatanga taura zvinhu zvakasiyana siyana panapa. Nyaya dzemunotaura munodziwana kupi? Imimi zvemune muchitaura totanga tambomirira SABC. Kune vanoda kunyatsonzwa nyaya dzeku-SABC hakuna anomborambidzwa kuenda ikoko muchinoteerera. Kana zviva zvabuda ikoko maakutiudza kuti isusu tikukudzai nyaya dzekunyeba pakuti kudii. Iko zvine zvazara chenda munosecha pamuri kunyatsonzwa kufila uda unotarisa. Isusu kana tinge tatoya takutorwa nyaya musarwadziwe nekuti ndinde ndatanga kudziwana nyaya dzacho ndobva ndadzibuditsa. Dambudziko roitika pamazimbabwe nzira ndakaongorora ndikaona inini inyaya yekuti mazimba mune drama mukuitirana jealous ndo problem hombe iripo. Izveso pane uya ari kumhanya inonzi operation Dudula uya mukadzi uya. Dudula ye ndechi Dudula yaari kumhanya ari kudhudhula vanhu vapi mazimbabweans, but iye wacho akatobuda achitoconfirma kuti inini I am from Zimbabwe. Achauti anzi my mother is from Zimbabwe, my father is from Zimbabwe. Iye wacho manje anzi inini ndakazozvarwa mu South Africa, so that makes me a South African. That's absolutely nonsense. Vana vangani vatakazvarira mu South Africa macho munomu group revana nevana but haumbotinzwa tichitaura kuti vana vedu ma-South Africans vanongoramba vangori maZimbabwe. South African by birth, but it doesn't mean kuti watoone right yekutobudikira uchidedzera kuti munhu wese akazvarwa munomu munhu wese anekirikina. Izveso hakuna anopuwa chitupa kuti wazvarwa muSouth Africa. Ma-problems ese wayo ari kuningirikinwa nechi ari kugadzirwa nemamwe maZimbabweans. Saka mungotaura nyaya dzema-ZEP vanhu vakaita semusikana jealous ratobata kuti saka vanhu vese vakutogara muno kusvika 2027 because vanoda kuti ivo pese paitika kamukana so tumagreener pastures tumachinchi muzimba ari dangerous jealous. Hadi kuona umwe muzimba ari paside chero pacompany chaipo ukasvika ukaemployiwa panoshanda mazimba inogara ingori nyaya after nyaya kuitirana jealous after kuitirana jealous. Come on now, tinosvika kupi tichiitirana zvinhu zvakadaro as a nation? Tell me, tinosvika kupi izvezvi? Enda unoningirikina. I still remember inini tichitomboyoningina pataimukira tinyatsoenda nezvimwe mabasa, so uchitosvika ipapo watopinza muzimba basa anotanga kutokunyaya kumurungu because sometimes unogona kuti muri kutofamba kuti asha mangwana ndine dhira ngona ndonorowa saka ndichangodza murungu kuti ndarwarirwa. Iye anotobuda kuti haningi anomborwarwa aende kwakati zvatovharana zvakadaro. Like guys, come on now, tinosvika kupi tichidaro tichingoitirana zvese zvemajealous? Saka vanhu vese vari kukomplaina ZEP ane basa ZEP ine basa iwo itai nharo dzenyu ikoko. ZEP ikabviswa mese munodzingwa iwe unongo uchasara uchizvitukusara muno muchidei unenge uchine shield vanhu vazhinji vatosanza ZEP zvimukidi zvezve handiti because kune maZEP chaiwo. Saka uchimukidi chaakugadzirika because kune chaiwo anenge aripo. Ndosaka muchiona kuti havakwanisa kungoti muZimbabwe wese hatitoda kumuona muno. Why? Because vanoziva kuti kune maZEP. Saka vanenge vangoti machances akawanda kuti munhu anayo kana kuti munhu haana. That's it. Munhu anayo ZEP kana kuti haana ZEP. Kwete kuti munhu wese adedikina ZEP. ZEP yacho iwe ZEP ine basa inotoshanda ende vanhu vazhinji vaona vaita zvinhu zvakawanda munyika South Africa inyaya yezvemaZEP izvozvo. Vazhinji makatozongoita zvekungoterawo zvekungouyawo muchitoziva kuti zvinhu zvakatangira papi ndima kusvika mauda kuitirana jealous. Kana isina basa kana zviri nyore itawo chako ZEP yacho iextendwewo. Kutoda kuswera muchida kuuya muchingobhula vanhu zvisina kana nedirection instead of celebrating kuti at least zvatoita at least Dudula atombogariswa pasi. Amuone mashura vanenge vachiitira vanhu kuzvipatara vanhu operation Dudula. But mune makanyarara panyaya dzese idzodzo. Paitwa ZEP makwataka maZEP yacho muda kuti zviluke as if zvinhu zvisina nebasa rese. Chii chakadaro ichocho? Nekuti muda kuti musari muri mega because unoona kuti anenge ari maZimbabwe kuti vakaita privilege kuti vakawana ma ID ndo vakuchira kuataka ZEP kuti asiye kwacho. Ndo panotangira ma-problems ese. Izvo zvese zvakazoitika zvokuti maZEP acho atange kunetsa zvinhu zvakatokonzereswa nemamwe maZimbabweans vaida kutozviona kunge vanhu vakadzidza stereki. Kusvika 2027 mwana wese ari munomu ronga hatitombodunyeberana. Izvezvi tikada kutarisa kuti watojaira kurarama kalife kacho munomu uda kuzonzi uda kudzokera kunogudhuka kuenda kumusha unongo zvinhu zvine zvisina kunyazobatana udosvika udonoshanda rechii basa racho. Kozi ngataure nechokwadi unonzwa mwati aiwa kurikurwa madhiri vanhu vari kungwavha vanhu vaita mabusiness. Not everyone is a business person. Unotosvika ikoko ukatonyura zvikatodhakwa zvikashaya basa. Kana iwe utoshanda une chigraft chako chokutorova bho chakatodaro rova basa rakadaro ndozvandokwanisa kukuonesai
ina ndikwanisa kutaura ndichiita zvinhu zvekutenderera zviya zvekuti ndogona uya panapa ndotanga kufadza ine nhema zvinoita vanhu vese zviya chii chakadaro ichocho. ZEP kana ratoramba ratonzi ratobuda kudai so kune vamwe vanga vakagarira vanhu kuti right toda kuona kuti vanhu vaya vakuda kuchidzoswa manje zvadhakwa ngavambomirira 2027 pavanobvozopusha 2027 vanhu vese vamwe vaya munenge muchitya vanenge vafa nemahurira vanenge vachiita don't worry about them, don't worry. Ndo yatonguwa kutogadzira tumukana like kune vamwe vanhu vakawanda vanototi because ndakatoona imwe challenge iripo futi vane maZEP vamwe vacho vakuitira jealous futi even vasina. Kuna vanhu vaya vokuti anenge achishandisa zvekuchingoshandisa passport yake chinodhinduka chita sei. If you still remember kune rimwe rakamboenda kunodhokonya mabhodha ipapo kuti vanhu vari kuningina so achiwanzi journalism kwakutosvika nechikamera chake kwakutanga kuexpose the way inoshanda inopinda vanhu pabhodha vachibuda. Ndikati iwe cancer unoiziva iwewe zvauri kuita izvi, unonyatsoiziva mushe ikauya ikanyatsokusakadza mushe because ndo pari kuraramira vanhu vakawanda. Hapasi panhu pekuti panotoda kuitwa zvekutamba napo, asi zvinhu zvekutamba nazvo hazi mafaniza. Vanhu vari kurarama ipapapo wobva usvika woda kubvondora kuti ngatifumurei zvinhu izvozvo vanhu vari kuningina iwo ndezvavo. Come on amana, ngative vanhu vane moyo, ngative vanhu vanorizina, ngative vanhu vane dzinodhonza dzinokakata, kwete kungoita vanhu vekutanga zvima place holders, kwete kungotanga vanhu vekungonzwo ameno tapindwa nei mazimba. Musi uno apa pane imwe nyaya taigara totogara tichitaura, handiti timu rine maZEP redu vane mukana wekuti vanoenda kumabanks vanodidi vane maakaunti akasiyana pakazouya mukana wakavhurwa needucation research oya wekuti munhu asina work permit weya handiti anokwanisa kuita sei kutovhurwa FNB business account obva aitirwa necompany registration. Handini kuzviona saka pakauya that opportunity iyoyo pepa yakavhurirwa vanhu kuti tavhura opportunity iyi, vanhu vakatanga kuita jealous. Vanhu ndakaonera vachitanga kuita jealous so kuti iwe ini ndikototarisa ndakagara pasi kufunga kuti ko zvinombonyazofamba sei panapo. Vanhu vakuitirana jealous rekuti hanzi chikavhariswa siya vanhu let them try. Chikavhariswa kupi wakambona akavharisirwa ndiani? Vanga vajaira kuti muzimba akauya achiti ada company registration anonzi uya ndikupinze ndine yangu ini company registered ndopa obva akurova mari 40%. Kana ukanzi mari yako yapinda unozati zvinogara zvichindirwadza. Security guard vanotambira mari mumabank accounts evamwe vanhu vazhinji vendakanzwa vakatizwa nemari dzacho futi at the end of the day. But pakangoya education research ati takutogona uri guard kuda tokuvhurira yako account wotogarawo necompany registration in case kuti pauri kutoshanda papost ipapo pakangonzi murungu wako aramwa kuti haachadi kurana that post iyo wakutokanda chinhikirini chako ipapo wakutongobudisa chikampani registration chako chicho unenge wakatoroerwa wakutosarawo nepost iyo wakutoramba uchicontinue uchitorarama life ichienderera mberi. Vane manhingirikini vakatanga kurwadziwa nazvo because vakaona kuti ivo vakuvhariswa kusati ko hazvisi pamutemo hazvisi pachinji. Ndikati madhakwa because this education research thing is a registered company yakatovhurwa kuti mwana wese aite company, mwana wese aitewo FNB business account whether you like it or not. Saka ndo the same issue yatiri kutaura yemaZEP yakadzoka iyi kuti mwana wese achagara muno whether you like it or not. Zvekuti uyo vanhu moyo wako unongooma mahara kodai zviri kunzi iwo ndiwo ngori kana mukuru wenyika yacho ino yeSouth Africa yacho wanga uchizoita sei iwo? Vanhu vanga vachazopagarira zvanga zvichazofamba sei? Neutsinye uri kuitirwa vanhu paZimbabwe takada kuzvitarisa. Unozwa zuro ndakatonzwa pari kunzi kanzuro yaorder kuGlenview kuti vanhu vabvisirwe mabhoho ari pamacommunity bohos aya ngaabviswe kuti order kuti iwe munoorder kuti community boho ribviswe hanzi noti pada unikinoma chirudzii chakadaro ichocho. Unotopinda muofisi wakatooma moyo kudhara. Ndikushamisika kuti vanhu vese vava vari pazvinhu maposition vakaiswa nani makanselas acho vari kumbovhotirwa naniko vane moyo wakaoma kudaro. Pacho community board kuti mvura itoziva kuti kanzuro mutoziva kuti hamusi kugona kutosupply kana mvura yacho zvakatodhakwa. Vanhu vakurarama nemacommunity board aya makuti toda kuenda tinoribvisa ngaribviswe ipapo. Makamira paiko zvambonyanyota sei? Kwambonyatsouyei
So ndoma issues mamwe atikusangana nawo every day. Saka inini ndaona kuti izvo hazvichanakidze izvi. It's better kuti tigare tabudirana banga. Inini ndiri munhu wekuti handigoni kutaura zvinhu zvichitenderera. Zvakubohwa chiunhu chimakuita mazimba hazvichanakidze. Kwanai taimushe ikoko taisoba iwewe kwana iwe uri kwanitarisa kana uchiziva kuti une something chauri kuita ita order. Try to focus nelife yako munhu handiti. Woswera wotadza kuningirira vamwe vanhu. Wotadza wosiyana nekuda kuvharisira vamwe vanhu madhiri. Unosvika kupi uchivharisira vamwe vanhu mukana? Unosvika kupi uchirwadziwa nemumwe mwana wemunhu kuti ari zvinhu zvake zvakuda unoita po? Izvo so tikutoona even kana pane manhikirikini pepe ngatiti pari kuda ndinoona vari muconstruction ndakamboona umwe achinetsana pari kuranwa construction company munhu arova quotation yake rimwe rinosvika richibhidha because muzimba ndo vane chiunhu ichocho vana uno vanongoziva kuti ndizvozvo chero pamurungu chaivo murungu akati uri kubhadhira mari per day 300 rands 250 depending neside riri kugara per day, right? Rimwe rinosvika rototi ruda 150. Why? Wakudhingurire chii munhu? Kana une maservices ari bo try tsvaga pako kuti kusvika uchida unosvika unodhingura. Ungatofona kana kubasa kunotoshanda munhu kuti ndikutotsvaga basa asi ndikuda mari yakati ndozvigona zvaanoita uyu. Chii chakadaro icho zvinaimi? Kuda kungoramba muringori mega kushuga kwacho. Makadhakwa serege zviri kubohwa mwana zvisikuna. Bullion TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Bullion TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Bullion yeah. Information need brilliant